Munango wada nduvoni. Mumwe wakauraya futi ndiani? Ndi doctor. Ha? Doctor. Sizo doctor. Hanzi unorevei kana uchiti doctor? Mwana wako. Izita izita remunin'ina wako. Eh. Unomuziva here? Hanzi munomuziva here munin'ina wababa wenyu? Pana doctor unadya nyama yapaponi? Hanzi pana doctor ukadya nyama yepai? Eh, pani pamusana. Panganga. Ukadya hunda, nganga. Eh. Munango wada nduvoni? Mumwe wakauraya ndiani? Ndi Chipo ndiye wekupedzisira. Iwe Chipo ndiani? Iwe mwana wacho Chipo ndiani wako? Sisi wangu. Kana magara apo munogara makatandadza makumbo enyu. Ah, pamusoro chirega ndikugara. Pamusoro imbomira iko. Ndafunga kuti takadai so bonde redu mugare nyama makatarisa kuno zvakanaka. Muridani muridani vazukuru. Makadii henyu vazukuru? Varidani babanja. Kwakadii kumusha kwamabva? Aparera tichoke panze tichese bwino bwino nawe tiberane mafara. Hanzi nhasi ndafunga kuti ndibude pano panze nditaure nemi tiri pano panze tichinatsopanana mashoko zvakanaka. Pai mwene wechiro ndikuona mwene wechiro wambumba. Eh, baba muridzi wemhuri ndeupa. Bora bora kano. Uya ubate tsvimbo yatateguru yawakabata. Ndopai. Ndimi baba wemhuri. Oh. Una makore mangani wewe? Une makore mangani ekuberekwa? Ine 65. Ha? 65. Iwe Robert una mangani? 50. Apa yangana kamfesa. Bata kare. Hanzi tarisai mune baba vemhuri vanoita anga kajaya jaya. Yeah, ndoko kare naro basa. 65 years. Garai henyu makabata tsvimbo yenyu iyoyo baba. Ndinoita chikumbiro kuna sekuru. Ah. Eh, tichaite ndingokumbirawo zvangu. Eh, mukomana uye angaita uya muzvikoro. Akuda nemari. Saka ndikumbira kuti hamuna kuti muzotibatsire nemari yekuti hatina chinhu. Zvakanaka, munozotaura neni chichemo chenyu. Eh, tangai mabatsirwa, mukapedza kubatsirwa munozotaura neni chichemo chenyu. Chakuyamba kukosha fara kuti ngani kuita ukakatiziwa one. Chekutanga ndinoda kukubvunza muzukuru kuti nhau yekubatsirwa kwauri kuitwa pano pamberi pedare rasekuru Tasvu uri kumanikidzwa here, uri kurohwa here kana kuti uri kumbunyikidzwa here? Ndikufarira kuti ndikusununguka. Ava kugara kwamudaita kufambira kudai madani. Pakugara kwamakaita ukama hwenyu hwakamira sei apa? Uyu mwana wangu, uyu muroora. Tingayangane kane muri kuyamba kwatama pano ndikayangana kwamudakhala kumarene yawo kudambofika anachimoga mtanda chitovyaki asi pamwe pako pekufika watangurani. Hanzi ndakacherechedza pagirazi rangu ndiri kuona kumusha kwenyu kwamunobva. Hongu muraini makambofamba vabatsiri. Haafanani nomubatsiri anonzi Gaurani. Ndiri kuona Gaurani akapinda mukati memusha mudzimba dzenyu akashandira vamwe vanhu akaparadza urombwa hwakafanana nehwako akauparadza asi hwako hwakasara kuparadzwa. Chii chakapa kuti urombwa hwako husare hurimo mukati memusha wako husaparadzwa? Eh, ndisingazivi sekuru nyaya yakaitika ndeyekuti kwakauya two gaurana ruyo anzaniko ndakanganwa zita rake eh, akafamba musha wese zveshuwa pamba pangu akasvika akasoroverera huku akaroverera ndobva asiya atipa mushonga wavakatipa watakashandisa zvichibva zvapfuura zvakadaro Tangwana ari kuchisa zvinhu zvako. Hanzi ko chii chakapa kuti asabvise zvinhu pamba pako kudzimba kwevamwe aibvisa zvinhu? Eh, panguva iyoyo nandisina zvinhu zvakange zviri kumba kwevamwe vandaifamba navo. Pako panyumba pakaripe zvinhu. Pamba pako uri kureva kuti panga pasina here zvinhu? Ah, pari zvino zina asingazive kuti pachiine zvinhu saka nekutaura kwamuri kuita uku unogona kuva uri munhu ari kushandiswa kana kungopota uri munhu anenge achingoitwa munhu anoita zvinhu usingazivi wewe kushandiswa saka iwe uri kushandiswa here kana kuti uri kuziva kubata kwako kwaukaita nemabasa ako aunoita kumhuri Uri kushandiswa here kana kuti uri kuziva zvinhu zvako zvaunoita kumhuri? Eh, apa handisi kushandiswa pari zvino. Udadya vanhu vangasi? Wakadya vanhu vangani? Ndine vatatu. Udauraya ani nani? Wakauraya ani nani? Tinoti uyo Gerard. Ndiani wako? Hanzi Gerard ndiani wako? Mukoma. Izvi zvinhu zvamagaka izvi matipweteka izvi. Asi zvinhu zvamapisa apa izvi hamuchazi kuita kuti moto wacho ubvire wakuti kwadza neutsi kuno kumatare. Vazukuru vematare ita kuti moto upfute zvakanaka usati kwadze neutsi panapa. Tikacheza fara tifuna kuita zvinhu. Pena kufana ndokona kukunza kwakenda. Kana tataura mashoko tinoda kukuonai muchitora matanho ekugadzirisa zvatataura zvinoda kugadziriswa nhaika. Kana musingade mm, endai kunze kwegedhi titore vari kunze kwegedhi ko vaya vaite basa iro. Iwe, aenda payani? Eh, iwe mwana komana baba wako ati akauraya ani? Ati Gerard. Ndiani wako? Ndiani wako? Baba pakuita. Ndi baba wako pakuita sei? Uh, ava ndisekuru. Sekuru baba vana baba. Ndoda mupa. Hanzi ndiwe here wakauraya Gerald iwe? Hongu. Munangu adapa ndovona. Mumwe wakauraya futi ndiani? Ndi doctor. Ha? Doctor. Sinjo doctor. Hanzi unorevei kana uchiti doctor? Mwana wako. Izita izita remunin'ina wako. Eh. Unomuziva here? Hanzi munomuziva here munin'ina wababa wenyu Pana anonzi doctor unadya nyama yapaponi? Hanzi pana doctor ukadya nyama yepai? Eh, pane pamusana. Panganga. Ukadya hunda, nganga. Eh. Munango warapa nduvoni. Mumwe wakauraya ndiani? Ndiye Chipo ndiye wekupedzisira. Iwe Chipo ndiani? Iwe mwana wacho Chipo ndiani wako? Iwe ndiani wako? Chipo chii chako? Uda kubaira chani Chipo? Chipo akati musikana ka? Wakamuurayirei Chipo anga ariwo chinhukadzi ka? Eh. Uda kubaira chani? Hanzi chakapa kuti uraye Chipo chii? Chakapa Chipo ndiuraye Chipo taka vamwe ndava ndinavo ndovaiti aiwa ngachiuraiwe mukadzi. Wewe uroza nawe nani? Eh, vamwe vako vaunoroya navo ndiani nani? Kuna anonzi Abelita na vamabhuraini zita ravo ndarikanganwa. Iwe Abelita unadziwa? Ya. Ni ani mu area? Ndambwe. Variko? Eh, variko. Iwe penango baba wako akupenga. Chimomubvunza kuti baba mukupenga? Chimbongosha. Hanzi pamwe baba wako vari kupenga imbowabvunza kuti baba muri kupenga here kana kuti muri kutyisidzirwa here? Muri kupenga here baba kana kuti muri kuchichidzirwa? Aiwa handisi kupenga. Chivabvunza zvamuri kutaura izvi ndizvo zvamunotoziva zvamukaita here? Zvamuri kutaura izvi ndo zvamunoziva here zvamunoita? Hongu. Sei isusuwo vana mama musingatitauriwo kuti pane zvinhu zvakadai so tozozviziva taakuno kwasekuru tatu. Ah, eh, kana uine vamwe vanenge uinavo vanenge vasingade kuti zvibude. Asi ka tarirai honai ka tiri kutambura. Hapana kana chatiinacho. Iwe imba mwana wacho. Iwe mwana wacho imboteerera unzi. Uona madhara. Unoona baba vako ka? Pamuipo urafika Gaurani. Pamba pakasvika Gaurani. Gaurani adarewa ati ah zviri pano zvikuru kashe ndikapikiwe pomwe. Hanzi Gaurani Gaurani akati ah zviri pamba pako zvikuru ini handisi kuzvikwanisa zvoda nditange ndanosimbiswa rega ndimbonosimbiswa ndizodzoka ndozvibvisa hazvise zvakataura naGaurani. Gaurani takasvika ai ai ndikukosha. Hanzi ndiri kubvunza kuti hazvisi here zvakaitika. Zvakaitika zvakaitikira kuAbheriti vachizobva ikoko vachibva vasiya nekwangu kwakazosiya varoverera uko ndibva vandipa mushonga Vakaona wodzvei zvakaripo zvibodzi naAbherita. Eh, Hanzi zvako nezvaBherita zvanga zviri zvimwe chete zvaishandira pamwe chete. eh, Iwe Robert. Robert. Uyu uyu ndi Robert pomwe. Hanzi iwe mukomana wagara kunonzi Robert zvekare. Bwera kuno. Hanzi uya kuno. Udamboona muroyi? Hanzi wakamboona muroyi here? Pfugama, pfugama. Iwe pai wako ndawafiti pamwe. Hanzi iwewe ndaita dare rako ndakuudza kaiwe kuti baba wako varoyi zvekare. Ishuwa. Kozha yokuti ndiwefiti umve. Hanzi bvunza uyo kuti uri muroyi zvechokwadi here unzwe. Muri muroyi zvechokwadi here ba? Hongu, ndiri muroyi. Ndagutsikana. Ah, ndagutsikana. Ah. First time yangu kunzwa munhu achidaira kuti ndiri Pano tikakatizana kana kumenya vanhu aiya. Pano hatimanikidze vanhu kana kuvapomedzera mhosva pano. Kozha kuti yokutaira penango ukupenga penango ite Mubvunze kuti pfungwa dzako dzakarongeka, hausi kupenga, hausi kurwara here, ukunatsa kutaura chokwadi chokwadi zvinoitika pauri here? Sekuru. Hamusi kurwara munyatsotaura zvamukubvunziwa nasekuru ndizvo chaizvo chaizvo. Aiwa ndiri kunyatsotaura zvandiri kuziva. Oma mate ka. Hanzi oma mate mukanwa kane nyaya. Hanzi oma mate. Mm. Hanzi ndokushanda kwangu ndozvandinoita izvo. Ukuyaona wako? Yeah, ndouya nawo. Okay, chabwino. Zvakanaka mudzokorako. Unamba uchakoroma kuenda kudando uko kuhomori umbora tsiku ivoni. Ah. Hazviite mazuva kana ndangozvironga zvanyatsorongeka. Pana zvikwambo zvandikona zvekugara muradhi yahomori. Kuna nzvimbo inoiti homori. Eh. Muhomori munokwana muna Tiri pamba pedu chaipo chaipo tinotodzika kuenda munokova munonwa mvura todarika nemuhomori macho imo. Aiwa tinotenda. Waseka ka ndakuza muhomori. Hai ndakuudza kane zvehomori. Iwe! Eh, iwe muzukuru. Sekuru. Saka ukaona uyu ah, ini ndiri pamafara naye. Muna taiwa zvinhu ngani yake. Chibokosho Robert hanzi nasekuru inini handikwanise kuwana mashoko akawanda ekutaura kana ndichishandira munhu ndichimubvunza uroyi hwake achinatsa kutsetsenura sezvizvi ndinopererwa nditoshaya mashoko ai ndinoda vane nharo stereki saka uyo haana nharo uyo hameno Robert kana une chaunoda kumubvunzawo mubvunzewo ndiyeyo Asi imwe mudapinda pasi pecho kana. Imi vana nababa mese makapinda pagirazi handitika Uyu mudamuona ka? Baba venyu makavaona here pagirazi? Inini ndini ndakaona asi ndakazongonyara kutaura semuroora. Udaona chani? Hanzi wakaona chii? Udanyara dani ava vanokuita bondo kukumbora udanyara Hanzi dani. chii chakakupa kuti unyare baba vachikushandisa usiku negondo waruturu? Andakaona ndiri muroora asi ndakavaona vakamira pakicheni vakazvimbisa fesi. Panyama yachipo udadya cheni? Hanzi panyama yachipo wakadya vepai? Ah, ndakangodyawo ndangopihwawo ruoko ruoko chete. Ko matako adadyiwa nani? Hanzi ko magaro akadyiwa nani? Akadyiwa matako here chipo? Anga inawo. Eh? Anga ibokura. Hanzi nyama yekumagaro yakadyiwa nani? Nevamwe. Ah, kuna mama matako yana kupfa yana kupa zamwe. Aiwa nevamwe. Cheza ndini. Pamusoro seko. Ah. Ndada kubvunzawo kuti Saka ndivo vanhu vacho here chete vavanoita navo mabasa avo kana kuti pane vamwe vasiri kutaura? Ini basa yangu ndo andikupesa kana kune vamwe tisacheza kutsogona. Hanzi zvaataura vatatu iva kuti ndovanoroya navo ndovandiri kuonawo pagirazi rangu. Hameno kana paine vamwe tichazomubvunza kumberi. Apa tsomana padzvinhu dzake mankwara akadai taachose machibesi mankwara akaburira kumunyu. Hanzi dai kutaura kuno e, manga mauya makarongeka padare renyu ratatanga kukurukura ingadai zvikwambo tazvibvisa kuri kuseni. Saka nekuda kwekuti manga musina kurongeka e, baba venyu vachidzana dzana kutaura vachinyara kutaura nezvezvikwambo zvavo ndingadai tazvibvisa kuri kuseni saka nekuda kwekunyara kwavanga vachiita zvikwambo zvawana mukana wekuona kuti pano tiri kurongerwa zvatisa zvadzokera Saka munoda kukonza mankwara zvabatiwa pachitatu. Saka pakuda kutogadzirwa mushonga wekuti tizvidane tizvikwezve zvidzoke mumabhegi aya zvauya nazvo tozozvibata kana takunda kuzvihwandira kuzvinyandira musi wechitatu. Ukuona uyu ndiakamanga upenyu wako zvinhu kutadza kufamba kana munyumba kutadza kugara bwino ndiumene. Kutadza kukushaikwa kwemagarikwa mukati memba, kumishando kuoma, kusabatika kwemari, kusunga kweraramo, kusanzwanana mukati memba menyu, kushaya pundutso. Hanzi zviri kukonzerwa nababa venyu avo nezvikwambo zvavo. Ndinombovabvunza. Zvakanaka, sununguka. Mm. Saka baba isusu patinenge tichikufonera chiti baba zvinhu zvedai zvadai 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 mune muchitoziva henyu kuti zvinhu zvenyu zviri kufamba so zviri kufamba so asi isusu sevana mune musingakwanisi kutibudirawo pachena kuti aya vana vangu pane zviri kunetsa uyai tigadzirise zviri kunetsa mune musingakwanisi kutibudira pachena moti aiwa haa ndiri kugadzirisa Saka ndokugadzirisa kwacho here kwamunenge muchiita uku kokuti isusu titadzewo kuitawo zvinhu zvinoonekera nyange kuti tikabata mari dzacho hadzishandi izvezvi vana venyu mumwe ariko mumwe ariko kusouth africa mumwe ariko mumwe ndiye atiza Ari South Africa mukona kumufonera? Ari mhiri South Africa munokwanisa kumufonera here? Takataura naye akabvunzawo baba vake ava mibvunzo miviri kana mitatu. Ndozvavanga vachitaura kuti mugone kufonerawo. Eh, mufonere. Mufonere Saka isa handichaziva kuti kugadzirisa kwacho kwamunenge muchiti muri kugadzirisa. Anyambira ariko here kuseru? Magwenyambira ariko here kuseru? Ah. Magwenyambira! Rega, rega. Zvakanaka fona tione muzukuru. Kwemudakara mumenya rini mbira? Kwemakagara vamugona kuridza mbira here? Ah, timbobvisa izvi makopisi zviri musoro kana muri pamataka. Magona zvikuru. Nhai baba, uroyi uyu ndokutenga, ndokupanana, ndokuzvarwa nawo, ndokuita sei? Eh, uroyi zvakaitika ndezvekuti pane vakatanga eh. ndo vakangonyenyengedzawo chibva tangobatanawo eh, kungoswotorwawo mumba uchienda Saka mukutorwa imomomo handina kuzokwanisa Une bhandi refoni yako? kuchiregera. Eh, phone. Makazotadza kuregera. Eh. Ndongoramba ndongotorwa ndichienda. Saka vakutora wapedza wakutozomutsawo wakuenda unavo. Mwana wako kuSouth Africa anonzi ani? Yes. Mm, hakuchengete here Messi? Anozviziva here kuti unouraya chipo? Hanzi anozviziva here kuti ukauraya chipo? Saka benefit yacho ndeyei? Kana mamutsana timu yebhora kamunogona muchipanana mapoints muchihwina championship. Ko imimi benefit yenyu ndeyei pakurwa? Iri kuita here furumira baba? Iri kuita here phone? Usakochekere makumbo. Atori pa on, usakochekere. Atori pa on. Ine bando yevideo call. Ine bando inokudza video. Hello. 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 Namba yangu anayo here vana yasekuru. Namba yasekuru anayo here? Hello. Ah, naye. Pasa namba yangu. Eh, taura namba dzake tione dziedze. Unofara here Messi? Oh, vane mhepo. Eh, dadi utaure nababa wako kwaona here? Eh. Ya. Waiziziva here kuti Makadini baba? Daira. Ipa mwakasimba mbuya. Dadi wa Makadini baba? Enda nefoni. Ipa ngwambuya makasimba. Ataura mwana. Zvakanaka Messi ka toda kupa baba wako foni utaure navo umbovabvunzawo nyaya dzavo dzeuroyi hwavo vavakauraya vese nekushandisai kwavaikuitai kwese kuti vaizvifambisa sei nhai ka Messi Alright. Zvakanaka sununguka taura nababa wako watanga nekuvakwazisa Tiri pedu makadiwa makasimba here baba? Iripo ambuya. Kuri sei ikoko? Hakuna kuri right. Vasekuru tatu. Aiwa tinotenda. Oh. Takangonzwa kuti kune zvakabuda uku zvaifamba seko makatanga rinhi ko basa renyu? Takatanga muna 2000. Mai vanga vachiri vapenyu? Vanga vafa. Vanga vafa. Eh. Alright. Eh. Saka matambudziko aya ari kutitambudza aya zvaikonzereswa nei? Zvaikonzereswa nemafambiro ataita nemhepo dzemafambiro ataiita nevamwe. Saka mamusinganzwawo tsitsi here nekutambudzika kwatinoita vana venyu tichishingaira tiri baba vedu vanotambudzika asi imi kune mabasa enyu amaitoziva kuti munoita. Uroyi unopa urombo ka, urombo unopa urombo. Nyaya yaitika ndeyekuti kana uri pakati pebasa iroro eh, eh, vamwe vanenge vasingadi kuti utaure nyaya idzodzo unobva waurayiwa ndiwe. Yeah! Hello. Iwe Messi. Network yanga yatiza mati. Ndati zuva rinenge ifamba navo havadi kunzwa izwi iroro asi vanobva vakuuraya. Saka zvichireva kuti matambudziko imimi amaisangana nawo ndeenyu ekuzvitsvagira mega zvichireva kuti pavanenge vakuda nyama vanenge vakurwisa imimi nekuti pamwe imimi munogona muchirapira isusu ndo zvazviri kureva. Hongu. Makambovarambira here? Messi iwe bvunza baba vako kuti makauraya ani nani pahama dzedu. Ah, inini baba chinondinetsa ndechekuti ehe eh, zvinhu zvenyu izvi makambozvisa papi nekuti nemonaki iri randaona ke randangobvira ndakamboriona muupenyu hwangu mumba menyu ranga rimbori pai monaki Monaki iri takaripiwa pakatsva imba. Makaripiwa nani? Nevamwe mumusha imomo. Kana hembe dzirimo imomo takatodzipihwawo nevamwe mumusha imomo. Takasara nedzakanga dziri eh. Iwe Messi. Taura nasekuru apa, taura nasekuru. Messi. Messi dai sekuru. Bvunza baba wako kuti akauraya Chipo ndiani? Ko Chipo akauraiwa nani? Neni. Nevamwe vandava ndinavo. Ndanani ivavo? Ana Berita. Nana mai Ibrahim. Vapo apo. Hey, shamwari. Usatore mavhidhiyo panapa. Hazvitenderwe. Delete mavhidhiyo autora yawo. Hongu. Unokumbira kana uda kutora vanhu mavhidhiyo. Haa baba matirwadzisa handidi kunyeperai nekuti mutambudzikiro ndoita chiveve chandinonzwa inini chiri kukonzereswa nei ndatambura inini neurwere husingaperi paropa rangu izvo chiveve changu changa chakadzikira kubva pakango pamakaenda ikoku kunyungura kwamaita zvinhu zvechiveve changu kuti chatanga Iwe udza mwana wako nyaya yechihari chirongo chii chakaitika pachihari muudze mwana wako. Pachihari chakapwanywa nauyo Gaurani panguva yaakafamba. E, taiti kana paida kuti paingire mumwe mwana mumwe munhu afe vaiswa mushonga muchihari e, muchihari iyo chogadzwa chopfumbuka Kupfumbuka ikoko ndiko kwaiti wakataurwa zita remwana arifanira kunzi afe. Oho, saka isusu mamakatiisa palist ipi apo? Ami mamusati tama palist. Anga palist ndiani? Ai. Ndiwe. Urwo urwere urwohwo aiwa ndakatotanga kuhunzwawo manje manje kwamuri asi handina kubvira ndakupai urwere hwakadaro. Ko wamanga mukachengetera eh. palist kuti apfumbukirwe nechirongo afe ndiyani? Anga ari pachijana iko zvino ndiyani? Hazvinetsinye nguva yatakatorwa nani natsikamutanda saka tanga tisati tabatanidza kuti tiwane Okuisa palist. Alright, mai muchiri pakutoda kutoronga kuti mungaona kuti mungatorani. Hongu. Robert! Kune here zvimwe zvamaikuridzira mishonga yekuti titambudzike chero mumabasa chaimo? Kuchiharika chinopfumbuka kamuzukuru. Eh, kwamuri ndaiedza hangu kurambira rambirawo asi vamwe vaitoda kutoti paufuwo hwenyu mumwe aende aitosimba Alright. Saka mabasa enyaya ya Ko doctor makamuuraya Doctor last year pandakauya kumusha mukanzi nemuprofita uye baba so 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 zvenyu mukaramba mukati hamuna. Muchiri kurimemba akataura hake madimikira paipe petakaungana ne. Eh, akataura kuti baba pamba penyu pane nyoka iri kufamba apo. Ndikati ini handisi kuiona. Zvichireva kuti zvinhu izvozvo ndozvanga zvapanduka. Apo ndomasingazive nyoka iyi yainzi ndeyagasa. Iwe chako une nyanga inopfuta ropa kani? Une nyanga inopfuta utsi kani? Baba handina sekuru. Une chii? Ah, pane vatakazombobudawo kwanzi ndini kekeni pane munhu ane anzi ane chiwa ah, imba iyi yakangotanga kutsva nhungu pamusoro penhungu kune ane chakuyangiza chidapisa nyumba chakunyangiza chakuratidza chinhu chako chakuburitsira pachena chinhu chako chakapisa imba iyoyo Uza mwana wako kun'anga kwakatora mushonga muzi. Chimboudza mwana wako kun'anga kwakatora mushonga. Halo. Halo. Halo, aenda. Eh, chitaura uchiudzawo Robert kun'anga kwakatora mushonga yako yeuroyi. Ndakatora kwamusana. Kun'anga inonzani? Yainzi Zimbudzana. N'anga yainzi Zimbudzana. Muchiti ndewei? Makatora imi muchiti ndewei? Maitora. Eh, patakatora ipapo nevamwe mm. eh, vaitiwo ndokuti vagone kuzvisimbisa nokuuraya nekuuraya eh. iwe ndobva watora wako kuzvisimbisa nokuuraya apo saka apa ungochibvunzwa apa kuti nyoka yakataurwa nemuprofita yayo kuti ndeyani nyoka iri mumusha iwe uri kuti iwe nyoka iyo haisi yako sei uchiziva kuti wakatora mishonga yekuti uuraye nekuzvisimbisa. Anyoka ndeabi yake, uyu yake inyanga irikubvira moto. Pamusoro isekuru. Anyoka handipo. Uyu ari panyanga inobvira Asi moto. panyanga inobvira moto iyi. Eh, nyoka nyoka haisi yake, aiwa nyoka muregerei. Nyanga ndo yake yamuchabata. Eh, panyanga pave nemishonga hatina kubvira taita nyanga asi chakaitika ndechokuti pane mishonga yaishandiswa iwoyo wekuti ukaiswa Ukupisa, ukupfungaidza. Kupfungaidza iwoyo ndo waishanda zvese. Waigona kusvikomutswa kwakutobuda kuenda. Maenda masvika pamunosvikosangana panonzi pamuhacha. Mobva matanga kurova. Yanatsa kutsanangura zvese kuti masvika pamhacha maizoita sei kuti muende kumba kwemunhu maibhururuka here maienda mukakwira mabhasikoro here masvika pamunhu wamaida kuti muuraye maimuita sei ari mugumbezi zvese taura tidzi. Taiti takabva pamhacha ipapo taive tiine chibere chataive tiinacho chataikwira tiri vatatu. Toenda kumba kwomunhu pamba ipapo paive netsvimbo yaive iripo yaifamba tiinayo saka munhu akanga ari pamberi ndiye aikwanisa kusvikoburuka ovhura dhoo rovhurika apinda mumba orova gumbeze paakarara ndipo paati kana mangwana kuseni achimuka kana achinzi afe obva atongofuma akafa. Alright. Ko pakuzoti muzomudya nyama munhu uyu afa maimudya sei? Taiti ari mumba atorwa ari mumba taidya eh, zvisingaoneke kuti tiri kudya munhu taingodya vanhu Maidya uri usiku here kana masikati? Usiku. Alright. Sa iwe ndakufupuka kwaipinda namakumbo mano asingakone. Kwete sekuru. Eh, waita zvekuita sei kuti vanhu Waipinda vasakuona? napamusuwo napadenga waipinda namagaro waita zve. Pinda semhepo. Waita ngemhepo. Zvekuti hapana anoziva kuti muno mapinda munhu. Saka nyama yemunhu nenyama yehuku inonaka ndeyei? Yehuku ukamboidya ndini? Nyama yehuku ukamboidya? Yemunhu wakaidya? Saka patest pakutesta nyama inonaka chaiyo chaiyo ndeipi yemunhu neyehuku? Eh, kana muri panguva yeshave iroro kana makapoterwa nyama yemunhu inenge ichinaka. Ah, mati munonzani zve baba? Zita renyu sene munonzani? Mujeke. Mujeke. Eh. VaMujeke. Zvamukutaura izvi hamuna kuzviverenga mubhuku? Handina. Maizviita? Eh. Mune shuwa? Eh. Munobva kudunhu ramambo ani? Chinamora. Mambo Chinamora. Padombo chava. Sabhuku ani? Mujeke. Sabhuku ani? Mujeke. Mujeke. Eh. Ndivana sabhuku wacho? Ndisabhuku wacho. Mambo wenyu ndiChinamora. Wepadombo shava. Iwe uri sabhuku? Naye mujeke mudiki. Mutsa baba wako pamwe wakarara. Vabhabhadziri. Eh, vabhabhadziri. Makamuka? Toura tani munhu ari kurotomuka. Eh. Eh, Aiwa tisati tinyatso. Pamusoro yase. Eh. Ndine pandoda kubvunzawo. Pane mufana uya wekutiza uya. Handiti. Eh, pane musi watabva panapa. Aita hake munyama wekuti akatiza. Asi kuti anga aifanira kunge aripo achidi achizvinzwira. Kana ipapa achazviona. Kana ipapa achazviona achazvinzwa. Nekuti musi uyu ari papa ane mamwe mashoko aakada kudavidza ekuda kuti anenge anenge ekuvharira vharira. Asi angu handina kunatsomanzwa kuti akati kudii. Asi akazokasira kutsurwa neava vakanzi iwe nyarara. Saka kana kuri kuti vanga vari kuzvitaurira vega sematauriro avari kuita. Ndandine shungu yekuti aya neniwo ndasunungukawo nekuti mangwana nyaya yaigona kuzondijikira ichinzi iwewe nemukadzi wako ndimakaya mukadii makandiendesa kwasekuru Tasvu. Handisati tavamutsika, ndisati tavamutsika kuti chi vanhu tinatsoziva kuti baba havasi kurotomuka. Amujeke hanzi makamanikidzwa here kuya pano? Kwete, ndini ndakatoti vana handei kunoku. Chikonzero. Chikonzero chikakupa kuti uti vana handei chii iwe uchiziva kuti ndiwe muroyi uri kuvaroya? Chii changa chanyanyoitika? Nyaya yanga iripo yanga iri nyaya yemadzimai angu makuru. Kana wanga usingazivi kuti uchabatiwa kuno. Kana asingazvizivi. Alright, sekutaura kuri kuita mwana wenyu, pane vamwe vana venyu vanogona kunge vaine doubt, vanogona kunge vachiti baba vedu vakamanikidzwa. Imimi mazvipira here kuti mauda kusiya mabasa amaiita? Hongu, muna ndambotaura pakutanga kuti eh, kutaura kwandaita kuti ndizosvika pano eh. dananga ndisingade kusunungurwa kana kuti eh, ndisunungurwe nemhuri zvese dai panapa ndisina kusvika handiti eh, saka chivataurirai vamwe vana vasipo kuti vana vangu taakutora danho iri inini baba venyu nhingi taakutora danho iri rakati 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 eh. Eh. kuti musunungure uyu nemudzimai wake vasipo ndimi mega makamira nhasi pazuva ranhasi kwasekuru tasvo izvi zvakuitirwa kuti vana vasazomukira vana varipo vasati vataura nekuti ipapa apa uye achitotiza achitoenda akatotaura kuti mandiita mandiita benzi saka vakataura kudai sezvo vataure mwana wemusikana vobva vataura futi handisati regai vataure ipapa apa vega kuti vazovamwe vana vasinengi sumza roko nengi kana uchimanikidzwa kuti ndikumanikidza unoda kusiya kuti aiwa ndayandega taura wega ikoko eh, mwana wangu Spencer Ndauya ndega kuti tisunungurwe pano pasekuru. E, mwanangu Mesi, ndauya pano kuti tisunungurwe pasekuru. Mwanangu Tinesi, ndauya pano kuti tisunungurwe nasekuru. Mwanangu Ruvarashe, tauya pano kuti tisunungurwe nasekuru. Kana neniwo wacho ndikuda kutosunungurwa kuti pamwe zvinhu zvingatifambiriwo mune zvakanaka pane kubatawo zvatinobatawo zvichiendekawo. Ndinotenda sekuru. Asi aka kamukomana aka kane nharo. Mira, ramba imbomira wakamira. Uda kusunungurwa chii? Kudya mabanana here? Eh, tsanangurira vana Uda chaunoda kusunungurwa nyaya kudya nyama kusunungurwa dzevanhu chacho here? Uda kusunungurwa chii? Ndinoda kusunungurwa kuti zvese zvandanga ndichiita zvese zvipere. Zvitsanangure zvaunga uchiita zvacho Zvitsanangure. vana vanoda kuzviziva vanoda kuzvinzwisisa vana Uroyi hwese zvese zvandanga ndichiita zvese izvo Wakauraya nani taura. Imbotsanangura ndakapa uroyi hwacho wandikuda kusunungurwa ndihwokuuraya nhingi nanhingi wokukonzeresa nhingi zvakati zvakati utsanangura vana vazive muzukuru. Ndakauraya uroyi hwandikuti tisunungurwe hubve ndehwekuti ndiine vamwe vanenge ndiinavo tinenge tichironga kuti nhasi ngandei kwanhingi nhasi tikuda nhingi nhasi tikuda nhingi saka kumuda kumuita sei kuuraya kuuraya tidye nyama saka ndauya pano ndakauya pano nezuro kuti tigone kusunungurwa takambouya kumashure uko tikadzoka nezuro saka iwo uroyi hwacho iwowo hwokurongera vana nevamwe vako shamwari dzako dzaunenge uchironga nadzo uchiri kuhuda here Handichahuda saka ndakauya kuno. Chii chazokupa kuti uzoziva kuti hauchahuda iwe? Vana vari kuuya vachichema tiri kutambura. Saka ndobva wafunga kuita sei? Ndobva ndangoti nzvengo mukati mewangu vanangoti vana handei. Kunoita sei kwasekuru? Kunobatsirwa. Saka zvinhu zvako zvese unoda kuzviita sei? Ndoda zviparadzwe. Tinotenda. Aiwa ndizvozvo. Ah, ndakada kuti vangotaurira vasipo nevakatotiza vatanga tichinzwa vachitaurwa nekusunungura vakagara pasi ava kunzi vasazopiwa mhosva nekuti tinoziva kuti kune vamwe vana pamwe vanobhenefita kuuroyi ikoku eh, saka havanyanyorwadziwa nezvazvo saka vanenge vachipomera vamwe vanenge vachiita se vachirwadziwa saka ti baba vataure vega eh. Saka tateguru vati zvinhu zvawauya wakatakura hanzi pane chinyanga chinopfungaira chaipfunga iwo mushonga wamaiti mushonga wamaisa muchirongo wotanga kupfungaira moteketera kuti witness ngaarware mesi ngaaite chiveve makumbo handiti ka doctor ngaafe e, chipo ngaafe tidye nyama mushonga wacho wamaisa muchirongo muchiomberera wopfungaira hutsi vanofa votanga kufa vanorwara votanga kurwara ndiwo wanzi nasekuru watiza handiti ka saka anzi kutanga iko zvino ndakutogadzira mishonga yangu yekuti udzoke pano kusvika musi wechitatu anzi unenge wadzoka mushonga yadzo iko zvinozvo wamucherechedzo wenyanga. Saka hanzi ndinoubata musi wechitatu. Nhai mapanzwisisa ka? Tatenda. Zvakanaka. Chisumuka henyu munogara kumabhenji kuseri uko. Muchapiwa mushonga wacho baba, ndimi muchaisa mushonga wewo muchigateketera zvamuchateketera kuti chinyanga chenyu chinopfungaira chidzoke chigone kubatwa kuswera mangwana kuseni. Nhaika? Tatenda vasekuru. Endai henyu kuseri. Sekuru mubare vari kuteera nemushonga wokupai. Ndotoendesa mapachita baba.